Kunjeni wandiri kuona panapa. Ah, mhoro kai. Hey, vamakore. Vadi. Mukoma Gari. Seiko seiko. Hey. Ah, ayewa. Hautsikuwo ka zvinhu zveofisi yangu ka. Iwe. Tsiko apron yako unofara. Nedhemu ane kakutaurawo kavaingoitawo pamusoro penyu saka ndakatozovatsiura ndikati ii e, kana kurunzi uri mushandi hazvirevi kuti uri nhapwa e, vane mashoko avaitaura asiriwo ndikangoti ah, ah, handidi zvemakuhwa rega ndipinde hangu mukati ndi ah, iwewe nyaya nyaya dzako dzabva dzatotanga iwe wadidike watongouya apa watova netunyaya ne makundiita semunhu anoda nyaya aiwa but kaiwa una nguva kawatanga kabasa zvekuti wabva watotanga nekutoti kwaitika chinhu ko zvinozivei izvozvo kana kana zvinhu zvacho zvichiitika pamberi pangu hmm. ndovhara maziso here kuti ndisaone just cause ndiri munyowani pabasa plus plus ini hangu ka handina kusunungukirwa nezvamakaita narasta paya muchitambidzana tambidzana musi uya hazvina kumbondifadza zvisingaiti bcause musi uya uinini ka wakanga wandiraira ukati kwanzi tozo unge muchitambidziwa uku uyu akuya kutobvuta chinhu akutobuda ah, zvamakaita izvozvo ka Ndombotiwirirane ka nhai mukoma Gari ndovanhu vanenge vauya vachinditsvaga paya mandomboroti musanyanyoda kunzwisisa kuti chiri kuitika nekuti inini ndinokuonewo muine vanhu venyu handimbode kunzwisisa kuti chiri kuitika saka ndomboroti zvarasta vaya vaimumbomira kuzvitaura ayo ah nezvazvo iwe handiti wakaona ndiri pano mm. Saka inini zvakawa zvaunoona zvichiitika pano iwe haukwanisi kutanga zvinhu pano zvandisingakwanisi kunzwisisa kuti chii chiri kuitika because iwe ndiwe wakaona ndiri pano eh. Okay. Saka iwe pachako iwewe kana ukuda kuti kwanzi inini ndisanzwisise kuti chii chiri kuitika pauri unenge wotoshaisha because iwe wakaona ndiri pano uye inini zvangu zvene ndichiita pane akambonditsvaga here ndisipo panapa Eh, musikana wenyu handizoti musikana kana kuti ishamwari yenyu uye wandakaona munaye pakona eh. akasvikawo pano akarohwa namedem kurohwa nani namedem iwe eh. uri kuti iwe kurohwa namedem ah handi mamuti ndoda nyaya chiita yamuri kuita ndikaneni pabasa pangu iweka chii chakanga chaitika ah bhebhi rangu Kundiroyera bhengi rangu. Chimoko changu chekundichengeta chichindipa mari. Chiita madhiri edu. Hmm. Ndiye honzeru. Uyu ndiye honzeru. Kana bhebhi rangu rakarohwa, uyu ndiye honzeru. Kana akauya achinditsvaga, uyu orohwa. Kutsvaga munhu akuroveseka. Something chakatoitwa nemunhu. Nguva yakwaita munhu. Idambudziko chairo munhu. Ndiye ane yese munhu. Ya. Zimuroyi wanga uri kupiwa uya uri kubva muroyi. Wakanaka. Asi chii newe PC? Problem yako iri papi? Handisi kuda handisi kuda drama please. Drama ripi Please, rakatoitika nezuro please ndombora kuti rigumire. Aiwa undiudze drama yemumba mangu. Undiudze drama yemumba mangu wazvinzwa. Mumba muno munoti inini wazvinzwa. Undiudze ndikuita drama. Oti unyasondiudzewo wakauya panapa uchiti kutsvaga basa iwe. Then apo wakutora hubby wangu. Uya kuzonditorera murume wangu. My husband. Problem yako iri papi? Dambudziko rako riri papi iwe? Ndikutaura newe shamwari usandida kundinhingirira ndanga ndikutaura newe. Wasura zvenoise but taura neni ndidaire. Ndini mai vemunhu. Okay. Uri kubvunza, uri kupopota, uri kunditongesa, uri kundipinza mukoti. It's okay. Uri kundipinza mukoti. Kana uchindipinza mukoti ndonyarara. Handi. Sorry kuzviitirei nhai Peace. Zvechii? Zvekutora murume wangu Peace. Murume wangu. Just cause ndiwangove naye hazvirevi kuti murume wako Shazi. Wanzwa? Just cause iwewo ndiwo wanga uinaye kana kuti wanga uchigara naye hazvirevi kuti haasi wangu. Ndikutorwadziwa inini ndinotorwadziwa ka nezvandakasangana nazvo kutodarika iwe. Wanzwa? Nguva ndakakuudza murume ndewangu. Dai uramba uchiti murume ndewako, murume ndewangu. Iwe problem yako iri papi? Ora handisazoti uda kunditsanangura kuti ndichiti chii ndakamira pai. Iwe wakauya pana pozotsvaga basa. Plus ndobvunza ishowa ndakanzwa nesu uchitaura wewe uchiti wakadana naSteve. Saka kureva kuti ndimakatsvagira ndiye akakutsvagira basa pauti uye panapa. Nyaya yako yakanyanyasomira sei iwe? Steve haasi akanditsvagira basa ingwani mara tikangosangana pafacebook wani tichitsvaga basa imi ndimi akanditsvaga saka iwe kana apinda papi? E, kana tikasangana pafacebook haukamuti unoti murume wako. Nguva ndakatsanangura wani. Ndi okay, alright. Steven, remember tichitaura nezvekuti ndakaitwa heartbreak bla bla bla. Iyo i-heartbreak yako sikoro nditese. Ndiye munhu wacho akatondibvisa nhumbu. Ndakatotanga kuitira Steven nhumbu. Manzwa mai. Saka ndinovimba kuti uchazvinzwisisa nokuti ndozviripo. Anombokunyepera. It's better for you kuti usuduruke hako panapa wanzwa. Zvitori nani ugare wasuduruka panapa handidi kunyepera. Ugare wabva panapa. Okay. Pano hausi kuzopagara. Pano panotini pamba pangu. Steve ndewangu and acharamba ari wangu. Kana unga usiri kuzviziva. Zvinofadza kunzwa. Tichaona kunowira tsvimbo nedohwe. Because ini handisi kudzora tsvimbo just because godo rabata kumeso. Ini ndiri kutosuspecta. Unonyepa Ai, ai, ndokupasangura eh, eh. mupama izvozvo. Manje hapana zvatiri kugadzirisa. Inini Unogadzirisa nani? inini Iwe zveti ndatokuudza alright, handichatodi. Alright. Inini newe hausisiri mushandi wangu. Zvebasa handichade kuitwa newe. Basa rangu ndichaita nemuromo wangu wanzwa ka. Ibva panapa. Asikana. Ko iwewe uri ndakaona chitupa chako. Uri wa 2003. So Wanga watoziva varume. zvinei newe? Eh? Kuziva Wanga kana watopedza kusaziva. kukura here nyama Kuziva dzaibva. kana kusaziva zvinei newe wanzwa ka. Kuziva kana kusaziva zvinei newe. Usade kundijairira. Usade kutora ages just a number mainini mazvinzwa ka. Manzwa. Iwe murume mukuru akaita saSteve unomukwanisa. Asi kudii? Eh? Makore ese andichigara naye ndaichimudii? Okay. Vezera rako pamwe vari kutoitawo zvimwe nelife kwete zvemarriage. Wanzwa zvemarriage hazvisi zvako. Especially when it comes to me involved. Ah, zvemarriage hazvisi zvako. Iwewe unondi unonyepa. Kana chiregedza ramba uninongedzera. Kuda runyararo. Unonditese se muno munotini chero ndikada kukutokonya unogondidi unondidi chero ndikada kukurwa kana mbama chero ndikada kukusundidzira iwe unondidi unondiitei apa watorukiswa zvimwe nemurume wangu kutorukiswa zvimwe izvi wakatambira here hausati watambira kana mwedzi hausati wapera usandijairira zvinhu Ndotadza nei kurukiswa ini mukadzi wake. Chai chai. Inini I strongly believe kuti iwewe ndiwe wakaita kuti nditadze kuwirirana naSteve iwewe. Because ini naSteve taidanana zvakanaka. Ndinoona Ini naSteve taidanana zvakanaka shamwari. Ini naSteve chiona taidanana zvakanaka. Oh, alright. nhasi aha Manje unoziva kuti chii? Yauri kutanga inongoona Nhasi ha. waona ndichizvidzikamira zvakanaka. Ndinopedzerana. Steve aenda kuBulawayo. Chero aenda Handiti? Ende hausi kuziva kuti ari kudzoka rini. Vanyasokuratidza unorovani unorovani Ai mwana, ndakura kuti mudzika. Kwidibira unzo unodzika misani unodzika misani unodzika Ai, ita misani mushe. utondisunda mumba mangu Mba mako kuti asende wakatokanganisa maplans angu naSteve. Tingadai tatone mwana foso. Dai pasina iwe Satani wakazongouya namatuki vane dzungu. muroyi Kuda varume. kushata pfutseke maziziso Ndinostei kwenini aina ndisikumbobva panapa inini Ofisa chasikana tombonditya asisina respect ndiacho mai panapa ini wacho kurova kwacho andombogone ndikumuchikidzira asi kundombotya ndichasei ndakuudza mama ndakuudza mama zvangu ndoita sei kwei ari kusiya zidhuku rake ari kurisira ani ngaabvise chidhuku chake ngepamba pake kana ngepamba pake kana pamba pake paramba timusira zvangu Aish. Aish. Uko kanaka here mine? kuchipe Ndinoona kama ukanda kadhuku remusikana. zvininiwe kurumidza ita zvebasa rako wapedza basa rako zvinoda kubvunza Ah, sikungobvunzawo chete kwesti ndakwana iwe pfutseke ziva zvebasa rako handisi shamwari yako ndotamba newe ziva zvawakauyira panapa Ah, isi tangoinga basa redu chete isu. So zvese zvem- kubvunza wangaida kubvunze kana Ah, wakaita basa rako tati amarara here? unonorasa kana kupisa Oh. pasi ufunge uchii Ah, isi kwanewe togosungirwawo tadiwo zvedu isi takangoingawo mushando wedu chete isu. Ah, Kaoma. Iyo kuseniseni kuno zvii zviri kumboitika mumba imomo? Isi tinei nazvo hedu isu kana muri kuti makutotiudzawo maudza moyo kuti adiwo zvedu isu. Takangoingawo mushando wedu plus takabva kutofirwawo futi maya manje. Kungora mune misodzi pamatama vanhu vanongobuda mukutishaudha nekuti rafura. Eh, ini ndinoshurwa ini. Sekuru wangu wabva kufa vamhanje apa ndikubva kurufu. Kuno ndakuuya futi ndakurafurwa. Eh. Hatichazivawo isu. Amen. door. Ah. Hey. Seka zvakumira sha. Mani. Saka makurevei manje? Oh. Ndizvo ndati umu hauchapinde because you are no longer my mate. Hausisi musanonge basa. Watotonditorera murume pamusoro pazvo. Nekuti ndiri kukupi waigara mbomo wanzwa. Utori nyoka iwewe. Uri tsvuku kuiri kazvichaiwa wazvinzwa kapisi iwewe. Anyways, ndina change chaita newe basa rangu ndakuita. Famba famba uende. Pakanaka. Ndinotenda nokutarisana kwatakaita zvakaitika zvakaitika. Famba famba uende. Handisazoti anoda Steve wacho zvakanyanya ndiani but kuenda ndinoenda zvangu regai ndiende. Kana achindidawo Steve achazongonditeera. Chero mwamuruka sana sana. Anyways, pinda utore hembe dzako. Alright. Iye ndiri kuti pinda iwe. Anongoda kupinda. Ausati ngoone nhingirinika azvinorwadza pamusoro wako pinda. Ungoda kupinda ungochema kupinda. Peka peka zvinhu zvako enda utomupedzera nguva. Alright, it's okay. Regai regai ndipe maita basa. Izvezvi ndotokiya madhozi angu. Eh, madam. Ndipo maki. Ndipo maki ndo pane maki wacho. Tazvopera namaki angu. Alright, thank you. Tambo, tambo. Zvakuti mishonga yeudzimai. Ndoda kuti udzimaidzike. Undikanganwire zvese zvandakakutadzira. Unonzwa kundiisa pamwoyo pako. Chese chandataura ndoda kuti unditeerere. Chese chandataura ndoda kuti unditeerere. Ndoda kuti unditeerere. Kana kwandiri kuita uku nehasha dzangu dzandiri kushandisa ndokuperawo hasha kwawachaita neni. Kutsika kwandakuita ndokuenda pamusoro pako kwandaita kwakuti kana basa uchafunge kundidzinga uko kwatakaita nekutorera nekutora Steve kwandakaita uchabuda mupfungwa dzako uchabuda mupfungwa dzako Ndakubude mupfungwa dzako ndikuitise chero zvandada. Zvandada kuti ubhilivhe ndozvauchabhilivha, zvandakutaurira ndozvauchabhilivha. Shaya hanya nekuudza mai vako pamusoro pangu. Chese chandichataura ini ndochauchateera kudarika umwe munhu wese. Nawe uchiri kuita Nawe Yokamona kadiki diki une hembe dzakawanda dzetinozara hembe. Tumene songosa papedza nanhasi. Manje wandiziye ndinokupisira imomo ina handina kana chandinotya. Waunzi wakaita sei handisi kuti vhura door. Tambudzai gavhara. Kudii? Chikanganwa zvese. Madam. Madam, are you okay? Okay, madam. Zviri sei? Kwaita mhepo. Wapedza basa, uri kundibatsirei? Wapedza basa. Kasira upedza basa. Kasira upedza basa, waita basa here? Ndinotochitoita basa. Kasira unoita basa. Ndamira ipapo. Saka zvekumira pana ndiri papa zvinyi. Inonoita basa wakitchen. Madzokera futi kurafu yenyu iyi. Madam. Kuenda tinonoita basa sara mwechindisheza. Mama mbonditi ndiende kumba kwedu saka Uchienda kumba kwenyu unotsvagepi? Inonoita basa, enda kukitchen unoita basa undibikire. Hanti mambo nditi ndiende here saka ndoenda here? Usada kundidzosa wazvinzwa ka? Usada kundidzosa. Kana usuda zvepana paenda. Ndamba kuti ende kupi? Enda unoita basa zvandataura. Ndamba kuti uite basa. Usazvinyatsi namba unopenga here? Madam. Madam. Yose tongono yamwe iwe. Tsuro. Tsuro. Ah, tsuro wakaoma. Ah, ndabva kutenda tsoro vakaoma. Mushonga wake unoshanda ipapo ipapo. Kwete kumboti hanzi mangwana kana kuti gore rinouya. Ipapo ipapo. Awe ndiye wandichadhira naye chete ndotomufonera. Ndozodei? Ndozodei? Ini ndiye ndotorwa munhu wandinoda. Ndozodei? Ndoona munhu wandaida inini achitorarama imwe life neumwe munhu. Iye aitondipromisawo mafireworks. Singa mari mafireworks atanda. Tambo, tambo. Zviri kundinakidza izvi kunyatsoshanda. Tambo, tambo. Tambudzai kafara. Tambudzai kafara. Ndati udzokere kumashure kwemararamiro ataiita. Undikanganwire zvandaikutadzira. Paunonditarisa, inzwa kundifarira zvakanyanyisa zvekuti unonzwa kutyoka hauchanditume tume, hauchandishungurudzi ini ndini ndakuda kuchiita zvandinoda iwe wakatarisa. Chandakuudza unofanirwa kuchiita. Chandataura kana kunzi pana ani kana pana ani, inzwa ini zvandinotaura zviri zvakanaka. Chero ndikaita chakaipa usachiona kusvika ndapedza mission yangu. Tambudzai. Tambudzai, paunonditarisa inini Peace, uchanzwa kundifarira zvakanyanya zvekuti haundiitire hasha. Hasha dzauri kundiitira idzi ngadzipere. Ende ramba wakakanganwa kuti ndiri kukutorera murume. Chero ukaona achimutora murume wako, chero ukaona ndakamugarira murume wako, ona sezvakanaka. Achada kukungwadza, ibvai mapesana. Muite gonzo nachingai. Eh, eh, ndeipi tsuro? Eh, tsuro ndeipi? Ukundinzwa here? Tsuro. Hello? Shamwari inzwa ka nyaya iri panapa shamwari. Zvina kunuka zvinomira mushe ka. Aiwa maherbs ako ari kushanda but ndakuita chale handiziva haa I don't know. Eh ndiri kufara nekutya zvese. Eh aiwa pane hombe yandavhura nemaherbs ako wafanika machena aya wakati ano anonzi chii? Wanotonzi machena. Ah. Aiwa ka. Ndo inini ndabvuma because anga akuvhurika ka. Eh, nezuro takarwira murume eh eh takazosvika pakurwira murume mm -hmm. Asi zvakazoitika ndezvekuti inini manje kuti ndichigara manje pakunetsa apa munyama wabva waitika ndekuti mufesi abva adedzwa kubreakdown kublues zvekuti anogona kutogara wiki chaiyo. Saka ini ndabva ndasara ndinani ndine munhu uyu wandiri kunetsana naye. Saka iye anga akutoshandisa chisimba chaiye chekuti anga akutondikira mabedroom chichichi. Saka ndobva ndangopinda mubedroom ndobva ndatora mushonga wauri kuti unonzi machena ndobva ndangofuridzira kumeso kudai so haa bvaanoti zeya kudai azerereka bvandamuti madam ndiriona ah zvakutonzi ende unoita basa ndikati ko mama ndidzinga ndaida kutesta ka mama ndidzinga zvikanzi ndokudzinga kuti asei enda unoita basa saka ndazo orit ndingapedza airtime saka ndazodzokera mukati ka ndikabva ndatsipika futi kuitira kuti asandiitira hasha anzwe mwoyo kupora saka handisi kuziva manje kuti mushonga uyu kana kuti maherbs aya kuti ndirerutse tsuro maherbs aya saka upenyu hwemaherbs ndehwekungogara uchikuchidzira Aiwa reason yandabvunzira ndeyekuti it seems like chese chandoda kuti chiitike ka ndikufanira kutobata ndikutofanira kutobata mushonga kuti zviite saka manje ndikuona kunge pane basa rinenge rakawanda hauna zvaunokwanisa kungondiitira here kuti unongondiitira mhiko kahwani yekuti ini handizoswero nekuti ah, kuti ndisazoswere ndichingoramba ndichingobata maherbs everyday hauna here mhiko ye one time Oh, alright. Ayo, ita plan yacho iyoyo. Alright, uya titaure. It's okay. Aiwa ndatenda hangu tsuro. Wakanyanya tsuro magenga. More fire. Murume ndewangu more fire. More fire. Mo Bye bye. Ma makadi henyu? Ndokuona mai Chasara varipo. Eh, varipo. Oh. Eh. Right, ndini mama wavo. Oh. Mm -hmm. Ah, alright. Ah. Ah, makafanana. Ai. More. Ah, unzai. Unzai. Ndoshandira mai Chasara. Oh. Eh. Wane nguva yakadii? Ah. Handina hangu time. Ngatipinde. Oh, musikana basa? Eh. Anomudini musikana basa? Handisi kuita basa rei? Ah, mabasa anopera here nhai? Ah, asikana. Oh. Eh. Aiwa ndafara nekuziva. Saka inini ndimai makabereka munhu. Ndini mai vacho ini. Ndimambuya vacho epano. Ah, chaiyo chaiyo. Kumbe, oh, asi unoziva kuti chii? Kunditambira unditambira zvako. But ndinoshaya kuti ko musikana webasa akamutsvaga anodii? Pane baba rakana basa rakawandisa rekuti rinogona kuda musikana webasa. Ah, nhai amai. Ko madii henyu masvika zvakanaka nhai amai. Ndinoshaya kuti mwana wangu akakutore chii? Pane basa rei raanogona kuti angaite musikana webasa? Ah, mama inini madii masvika henyu zvakanaka mama. Mama aiwa madii masvika henyu zvakanaka nhai ambuya vemunhu mama zvadii nhai hamusati matopinda mumba matobatikanawo nemushando wangu apa ndopanenge ndichiraramirawo. Aiwa kubatikana nevana ndobatikana newe zvako but basa racho raanoswera achiita ndereya hakutoda kugara nevanhu vakawanda here kungoda kungopedza mari. Nhai amai inini hangu ndiri munhu anoda kufara ndisika matoona ndatokutambirai zvakanaka kugedhi but makuita sekuti hamusi kufarawo neni ko dai tadii tangopinda ngatingopinde imba mumahwesa nemwana wenyu ingozvitorei nekuti chero pane basa kana kuti hapana ka ingozvitorewo sekuti mwana wenyu waari ati kutodawo mushando ingotsvagawo kurarama ini ndichitovaitirawo vanondinida vanondinida ndingaite ndakusiyirai kumashure ndingaite ndakusiyirai kumashure amai. Okay.